Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika yanga iri sei Christmas yenyu, please bring those stories, your Christmas confessions ku inbox at brother Nashi ku Facebook, bring them kana kuti ku TikTok. Did you have a wonderful time? You can tell us in the comment section. Regedzai tiba tapinda muma messages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu kikikikiki ndiri kunoku kumasvingo pane kamwe ka nice place yo pakanaka. It is a guest house kunoku kwandiri. Kana ndikazokuudzai zita re guest house munokwanisa kuzofungidzira kuti maybe yatova marketing yakatowandira ka lol regai ndiseke zvangu. Saka ndichange ndiri kunoku kumasvingo until Xmas. Maybe if I get lucky ndinokwanisa kuwana munhu wekuspenda naye Xmas, then ndozodzokera angu kuHarare after Xmas. Marane vana marane ava now I am done with them. So I met this other guy online, Zimbabwean. He is working in South Africa. Yo confidence dzacho ndaitozvitarisira pasi ndakazoti ndamuona one on one akomana kakamera nemafilter zvinonyepa. So this guy he has been working in South Africa, so takatanga kutaura. We talked for months and ndaitongonakirwa nemuchinda ainditumidzira maselfie akapfeka hembe dzinodhura ari kuairport. Lol, ndakazoti ndabata foni yake baba ava ivo pavainditumidzira mapictures vari kuairport, I think OR Tamba men kwavainge vari ikoko, but vainge vasiri kukwira ndege. Mufunge zvenyu imi people of God. Kune varume vanonyepa kunzo uko. Murume uyu iye anoita zvekushanda muconstruction, kutokanya madhaga chaiwo. Saka anenge aiti kana vaenda kubasa anenge aine dzimwe hembe, maybe palunch paya shasha yobva yachizopfeka hembe dzakanaka, yobva yachizotorwa mapictures nemavideos. Ndo akaita kuti ndinge ndichikabira very fast because akandiudza kuti zvose zviripo mai mwana, nditori nemapepa ekugara muSouth Africa, plus I want to move from South Africa ndinge ndichienda hangu kumhiri kwemakungwa. Apa I'm still a virgin ka ndikati uyu anoita uyu ndakapotsa ndapa munhu virginity yangu mahara. So this guy would always send me my pictures. Dzimwe nguva achitodriver Fortuner. Amene kuti motikari dzaidriver dzainge dzimbori dzani, a Fortuner, sometimes a Ranger, sometimes GD6. It was so nice. Kana mama vangu, she really liked the guy. Vachitofungidzira kuti apa plani iripo. Even my mom agreed kuti ndinge ndichizororwa this guy. We finally agreed to meet. It was on the 15th of December akauya kunoku. So we planned, and our plan was simple. He was supposed to come ne flight, but jigi yavoka yeku-South Africa yaakasiya andidzidzisa ava kundiudza kuti hey baby, I want to drive from Cape Town. I just want to see the amazing place. Ndichitora mavideo tototanga ukavlog kedu. Lo, ndisiyei zvangu, ndisiye kweni zvima X. Ndakatoramba zvimwe zvima X zvine mari ndobva ndachizopinzwa muchimereji chechinherera chakadhakwa kudaro. So he ended up telling me kuti he was going to drive from Cape Town. Ndikati iri board ndaiti kana ndikamuti tuoneka motikari yauri kudrive, mukomana asvika munhu ainge asingatodi nemavideos kana kuti nemapictures zvekutodaro. Waitoona kutoti picture iri ratotorwa munhu akanyatsokutenza chaiko asingadi kuti the whole car ndinge ndichizoiona. So then the plan was that kana azonditora tinobva tichizoenda ku South Africa ikoko ku Cape Town
kwaanogara. I packed nicely. I was even helped by my mom. Ndakavaudza mama kuti inzi muneri ndaritiza because ndakamutizira muno mumasvingo and ndakatowanda ndichitokusenderai message iyi, but musazoshare maprofile pictures angu. So after I had sent a message to my mom, she was also laughing. Vakati koiwe wanga uchaendepi? Ndikati mama handiti ndimi makatondibatsira here kurongedza. Musakanganwa kuti makatopa mukuwasha nzungu, dzimwe dzakakangwa, dzimwe dzakabikwa, uye zvekare nedovi nembambaira vaitika vainge vawanawo mukuwasha. So we were laughing ndisati ndakutumidzirai confession iyi naMunzwe vangu, because we packed together vachitofara kuti mwana ava kuenda kumarriage. I got my nails done. Kana iri mari here ndaitumidzirwa mari, ndainge ndava kutozviona nditori madam boss veku-Cape Town, and I was so confident kuti aiwa, this is the guy. Kunyangwe ndaiti kana pandaiudza mafriends angu kuti yo, I'm dating this guy, ndichitovaratidzawo mapictures andaitumidzirwa, munhu akatomira padhuze nepafortuna kana kuti achitodriva fortuna, like I just felt kuti this one, he was the one zvechokwadi. When the guy arrived, I was in shock, because ndainge ndiine this other cousin sister of mine, she is married as well. Akangoti hezvo, this guy, he arrived in this other old car. Mukoma pane tumwe tumotikari twekudharadhara tunoita sekunge twakagadzirirwa vana. If you know it, kune tumwe tumotikari twekudhara kanonzi ka Nissan 1400, Nissan 1400. Mukomanashi, I froze when I saw that car, because vanhu vose vainge vachingokatarisa kamotikari ikako. Mukoma, it was an old car. Ndokubva achizoti asvika paya, ndakangogaya yemanigerian movie yekuti maybe munhu anenge achida kungokutesta kuti unomuda here kana kuti maybe you really do not love him at all. So paya taagana, he wanted to kiss me, ndikati ndibvirei zvangu kana ndichikisirwa kamotikari kekumahumbwe ikakaka. So I refused, ndikati ndinonyara, but ndainge ndava kutoronga manje zvekutoda kutomutiza. So we got into the vehicle, tainge tichakwana here necousin yangu, saka ndakabva ndachizoti mimi sisi chigarai kufront, ini nangu ndikagara kubag. Mukomanashi yakandorova mhepo tichibva kwatainge tasangana tava kuenda kudheni kwedu. I regretted, munoziva inonzi instant regret. Ndainge ndichitoti tichifamba, ndainge ndakatovhara kufesi kwangu neheti ndichinyara kuti maybe ndinokwanisa kuzoonekwa nezvimwe zvima-ex zvimwe zvandinenge ndakavhairira kana kuti mafriends chaiwo. So later on, Mukoma, when my friends found out about this, ndakatanga kusekwa too bad. Vainge vachindiseka, but ndakazoudza mafriends angu kuti the plan yainge itori yekutongodya munhu, kutongotora mari, munhu ndobva ndamutiza. I wanted to run immediately, but I told myself to be calm, ndikwanise kunyatsokudya mari zvakanaka, because kana iri mari ainge akaseva mari, but ainge achiomera manje nemari iyoyo. Iye aiti tichingoyambuka border chete, then mari tinobva tachizotoitumidzira kuna muchemberi. Aiva nemari kuda yaitosvika kuma 17k yaainge ainayo, but iri kumarands. Saka ndakati pano ndoita sei, and mind you, passport mwedzi watakasangana ndainge ndakanzi ndike ndichinotora passport, saka akanditumidzira passport. Ndo mamwe mabenefits iwawo akati, baby, when we go back to South Africa, ndidi kuti unge uchizotambura tinge tichizomiswa nemapurisa muroad because unenge usina passport. But as we were traveling, ndainge ndichizvibvunza kuti asi muchinda uyu ndichamutiza sei, hongu passport ndinayo, but kana ndikangogara ndacrossa border
kana kutongodarika kana chivhu. That was my target, because muchivhu ndine this other friend of mine uyo wandakadzidza naye, saka ndainge ndakataura naye, ndiye wandainge ndichida kuti angachiuya kuzonditora kana tava muchivhu tobva taenda kumba kwavo mushure mekunge ndatiza this guy, but haana kukwanisa kuzobatikawo pamap. So ndaida kutsarira muchivhu because ndaitya kuti kana ndikazoyambuka border ndava kuSouth Africa handina zvandinoziva ini about South. Obviously virginity inenge yava kutoenda guys, and ndakasunga play because zuva rakati taonana ainge achitoda kutoti zvinhu zvinge zvichitorowa, but ndikati no, inini ndoda kuti unge uchizoenda neni even kuvacation, kana kutanga wazotumidzirawo kana tsvakirai kuno kuvabereki vangu, or at least kana tasvika kwaunogara iwewe, so that tinge tichizoita zvinhu zviri decent, kwete kuzoti unge uchizoti takazviitira mulodge kana mumotikari. No, I want you to take me on a vacation to show me kuti you really respect me and you love me. Saka shasha yenge ichitofara kane ayaiti kana ichitaura nemamwe mafriends ayo vanyatsogona kuti munhu ari kufara kuti auya kuzozvitorera wife muZimbabwe yaava kudzokera nayo kuCape Town. Ndaingoti ndikatarisa mukati mechimotikari chake chaita sekunge chimotikari chakagadzirwa nemawaya. Mukoma kana redhiyo chainge chistorina kana redhiyo, zvimotikari zviya zvekudhara zva19 gochanhembe zvekuti zvainge zvisitomborina kana maredhiyo. Guys pakaipa. So when we reached chivhu ndakaedza kutaura nefriend yangu ainge ava kusabatikawo pafoni. So tava muchivhu kudaro, kumira kwatakaita maybe ndokwakakonzeresa kuti kamotikari kacho kange kachizofa because kakatanga kubuda chiutsi. Ndakascreama ndichifungidzira kuti maybe kava kutobvira. Akaseka akanditi no, do not worry baby, because it is just steam iri kubuda. No, don't worry. Apa vaingorova marane kamotikari aka rega ndinge ndichikatopa up mvura kiki. Just imagine kuti wapinda murelationship wava kutoziva kuti motikari inofamba ichitwa top up mvura. Apa tichifamba kudaro pakati pemakombo angu painge paine zigubhu rainge riripo rekuti tinge tichipota tichiita top up mvura. Ndava kutoziva mechanics kiki. Udzai mafollowers enyu kuti anenge achida kugadzirirwa motikari ndava kugona kugadzira motikari. Ndinoziva kuti chii chinonzi radiator. Saka taiti kana taburuka paya ovanditi mukadzi wangu uya ndikuratidze, come and see. Toenda kuya ndichingoti vedu baba ava vanombozviziva kuti vari kuda kutizwa here. Sometimes I would even feel sorry for him. Saka vaibva vachizovhura radiator iye achindidzidzisa kuti kana uchivhura radiator unofanira kuti unge uchishandisa chijira chakadai, and kana wavhura make sure kuti unenge wakatoseta pace nechekare wobva watotiza, nekuti kana ukaramba wakamira mvura inenge ichibhoila mukati inokwanisa kana kutokupisa. Ndichitodzidziswa kuti mvura yacho unozoiisa sei muradiator. Inini manje vamwe vakadzi vachitengerwa mazimotikari, then iwe uswera uchidzidziswa kuti motikari kana yabhoila unoigadzira sei. So after each and every time we would have a breakdown. Kamotikari kako kaitoda 30 minutes kuti kange kachizodzoka kubva kuvafi. Ndakatanga kucalculate ndikati zvino zvatava kudarika chivhu ndava kutoenda kapa kuSouth Africa. Kana ndikangoenda kuSouth Africa zvatoendwa, because kana munhu aine chimotikari chihingongi chakashata kudai kompamba pacho paanogara. Apa shasha yange yava kundiudza chokwadi manje kuti ndinoshanda muconstruction, sometimes tinombopota tichienda kumaprazi tichinonoshanda. Ndikati kumaprazi futi. This guy I thought kuti iye anotongodya mari, anotongonakidzwa neSouth Africa. Saka mind dzangu dzainge dzisiri panzvimbo Harare to Masvingo to Bait Bridge to Cape Town. Ndichitarisa pamepi so ndaita sekunge ndichafenda ndichiti saka how many times
this car is going to break down kuzosvika tasvika ikoko kuCape Town mazikilometers acho kuita sekunge munhu ari kutoenda kuEgypt netsoka apa akamhanyika kanenge kachingoti dododododododo kari panzvimbo 1 taidarikwa even nezvimagonyeti zviya zvekudharadhara aya malong nose chotokuovertakai naimi kamotikari kacho kaingova nespeed yekamba zvekuti kunyange ukaburuka unokwanisa kukatevera netsoka kanokusiya zvako but unenge utori kumashure kwako uchitokaona kuti ako kari papo kanenge kangori panzvimbo imwe chete kasingafambi. Iye manje ainge achingoti marane in South Africa we don't stress like this marane Zimbabwe yakasara. Ndaingoti mumwoyo mangu say this is Zimbabwe. Hamusi kuona kuti vamwe varume vari kufamba here nemotikari dzinodhura. Kamotikari kenyu aka kamotikari ako kaifambwa nako nanasisu John Rhodes. It belongs in a museum. Second breakdown mufunge zvenyu mukoma. Ipapapo ndopa ndakazopera mafuta. Same story. Kakakai kamotikari kachiramba kustata ende chaindibohwa manje handikaiva kaine manumber plates ekusouth Africa. Vanhu vaitongotitarisa uchitongoona vanhu vachitongoseka kuti ko indeipi. Third breakdown, fourth, fifth, mhepo dzakabva dzachizomusimugira mukomana apo patenge tava mumasvingo. By then mumwoyo mangu ndainge ndisingachadi nezvake. That was the final straw. We stopped near this fuel safe station. I don't even know anymore kuti chakaita kuti tinge tichimira mutown mumasvingo aida fuel, aida mvura here yetop up kana kuti aida kumborara here, whatever. I don't even know or care anymore. Akaedza futi kudzosa kamotikari kake kubva kuvafi kakakahi pano umwe muchinda akatouya akati ko muri kuenda kupi nemotikari yakadai. My boyfriend proudly said tiri kuenda kuCape Town. I wanted to die on the spot. Cape Town, fungai zvenyu kuti kubva mumasvingo. Muchinda iyeye akangotitarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro akatitarisa zvekare akatarisa motikari akati Cape Town munosvika akatofamba achitoenda. But ndakaona kuti ainge akatoruma mazino because ainge achitoda zvake kutoseka. Ndakatarisa vaboyfriend vangu, ndikatarisa chimugweje chemotikari yavo, ndikatanga kufunga about my future. That was when I told myself kuti izvi zvandikuda kuita izvi zvakadhakwa. Akabva achizoenda pana rimwe garage achida kunokumbira mvura because ainge ava kuti mvura yacho iri kudhura kuSouth Africa zvinhu zvakachipa. Zimbabwe inodhura. That was when I did the unthinkable. Mwari vandiregerere. Ndakangotora foni, ndikatora wallet yake, ndakasiyawo zvimari zvishoma lol. Ndokubva ndafamba ndikabva ndatanga kujoga. Ndakabva ndachizoti speed, ndikabva ndachizorova sporo yandakarova kuita sekunge tsuro yapotswa nembwa. Handina kana kuda kutarisa kumashure kwandainge ndabva. Straight into town. I booked a room kalodge pandiri kugara mukoma. Ndikabva ndatongopinda hangu mumachira ndikatanga kuseka. I laughed until ndachizotanga kuchema. I imagined kuti if I had stayed with this guy, sure motikari yacho inongoboila after every 30 minutes. Imagine reaching Bridge in January. No. So after Christmas I'm going back home, and as for my phone, I have blocked him. Even on WhatsApp, Facebook, I have blocked him. You know, haungamboendi kuSouth Africa nemunhu aikunyepera kuti ane Range Rover, ane motikari dzinodhura, yet achidriver ka-ancestor kemotikari. Akandigura kunorira mufesi iyeye, but I just want to thank him kuti akandibatsira ndikatotorawo passport. Ndainge ndisina passport. I really don't know kuti aripi, but mukoma kamotikari kako kakandipedza power. Kaita sekunge kane mhepo kanosvikirwa
maybe kachikwambo kake, because kaiti kakatanga kuti kaka ipapo kuzoti kange kachimuka kaitoda kutombotanga kabikirwa doro first, and chaingondibhowa ndechekuti kaizviita apo patinenge tiri panenge paine vanhu muhighway maitofamba kutokanganwa, asi mukangosvika panenge paine vanhu chete waingonzwa ati dammit, kadzima futi. Then paanenge ava kuda kukamudza chisaundi icho chomukoma ndiri kuti kana ndikafunga nezvacho ndichinzwa munzeve dzangu kachingoramba kachiti kaka ndinobva ndatanga kuseka. Kana mama vangu vari kungoseka kutaura kudai, but vari kuti wakakanganisa Geti, wainge usingafaniri kuti unge uchizomutorera mari. Ndikati for wasting my time. Kana uri kuSouth Africa pretending to be rich, at least chitsvakawo motikari yakanaka. Haunganditi inini nditoriwo munhu ari kutotsvakawo murume zvekutodaro ouya kumba nechimotikari cha19 kochanembe. Zvinobuda here guys? Hazvibudi. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi yaingoti kaka zvakangoma hazvo vedu we. Please muzoramba muchingotipawo maupdate kuti zvakazofamba sei. Kana muine masecrets enyu amunenge muinawo, please do not hesitate to bring them to my inbox so that we can share my confessions hour epa Christmas. Rekedzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo muchanditi mainyuve uye zvekare ndakatangawo project rangu rekupfuwa huku mainge muri mugore ra2018 ma-off layers. So ndainge ndiine tarisiro yekuti zvinhu zvangu zvichanaka. Ndakabva kuSouth Africa ndikabva ndachizoya kunoku kuZim kumusha kuMondoro. Murume wangu akafa apo patainge tichiri kuSouth, akadonherwa nescarf apo pavainge vari kubasa, ikabva yachizomurova pachipfuva akafira paspot. Saka zvinhu zvainge zvakatongooma. I had to find other ways to survive. Ndo pandakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizodzoka hangu kumusha. In the beginning, to tell you the truth, things were really hard. Saka ndakabva ndachizogadzira zvirugu zvangu nemaoko angu awa kunoku kumusha. Ndikatenga huku dzangu about 15, then ndokubva ndachizotanga kudzichengeta. Zvinhu zvakatanga kusununguka pa2019. Ndainge ndatobva kumusha, ndainge ndawana nzvimbo mudhuze neHarare. Saka ndaitoti each and every Monday it's either taitoenda nemazai kumarket tichitotengesa. Ndakatombosvika pakurenta motikari yandainge ndava kuita rent to buy ndichida kuzoitenga motikari iyoyo, but zvinhu zvakabva zvachizonochinja apo pandakaenda nemotikari kumba. Handizivi kuti ndakagadzirwa here kana kuti kwete. Ndichingodzoka chete kubasa, zvinhu zvakabva zvachizosunga. Ndainge ndisisina kana zano kana plan. Saka by 2020 ndongova iya yekuti kwainge kusinganyatsofambiki zvakanaka. Saka huku dzangu dzakangotanga kungofa ende ndainge ndisisina kana mari. Saka ndaigara ndichingonamata. Ndaitomboedza kutengesa huku kunyangwe nemazai online, but ndainge ndisina vanhu vakawanda vaikwanisa kuti business rangu ringe richizoramba richienderera kumberi ndichivatengesera huku zvekare nemazai, ende ndainge ndiine zvikwereti zvekare izvo zvandainge ndiinazvo. So in June 2021 ndo pandakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonoona imwe n'anga avo vandichati Sekuru Chigodora. Saka ndakaenda kwavari ndokubva ndachizovahudza zvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo. Mukuromba kwangu ini handina mari yakawanda yandakambobvisa. Ndakangoti apo pandainge
ndasvika pamba pavo vakandibhadharisa mari yezvirango because ndakasvika pamba pavo ndainge ndisina Zambia plus ndainge ndakapfeka jean short, saka vakanditi ndaifanira kuti tige ndichizoripa, ndo mari yandakatobvisa. But mari yematare kuromba kwandakaita ndakavabhadhara nejongwe rewhite iro randakatenga pamba pavo. Mari yematare ndikavapa $3. Saka vakabva vachizondipa matoto ehuku, vakabva vachizondipa hari zvekare vakanditi matoto iwawo anofanira kuti ange achizogara muhari umu mandaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichiitira weti yangu. Kana ndaita weti after mazuva then ndobva ndachizomimina weti iyoyo, ndobva ndachizoiisa mumvura iyo inonwiwa nehuku dzangu kuti dzisazofa, dzisazoita chirwere uye zvekare dzinge dzichikandira mazai akawanda. Mhiko yandakapiwa mukomanashi ndeyekuti hari iyi sezvo ichifanira kuti inge ichizogara mumba mangu, mukitchen kana kuti mubedroom nguva dzose, unless kana ndava kuzodzoka nayo kumatare kwavo sekuru ivavo, handaifanira kuti ndinge ndichizovirirwa nezuva ndisipo pamba, nekuti mwoyo wangu wakabatanidzwa. Vakati ndakubatanidza iwewo mwoyo wako nechiri muhari umu, sezvo mainge maiswa matoto ehuku. Ndakangofungidzira kuti maybe mwoyo wangu ndiwo wainge uri pasi pematoto iwawo. Handina kuziva kuti mainge muchazobuda nyoka ini, saka ndakangobvuma, even though mhiko dzacho ndisina kunyanya kubvunza zvakawanda, like kuti zvainge zvichazofamba sei kana kuri kunzi ndikazonzi ndinosvika pakuvirirwa nezuva ndisipo pamba. So zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka mukoma. Pane mumwe murume uyo akauya kwandiri akatongoti vainge vaine promotion yavainge vainayo, saka vainge vachida kundipa huku. Mukoma, you won't even believe it, ndakapiwa huku 300 for free. Vakati vainge vachida kuzoshandisa project rangu as a marketing, saka ivo vainge vachazondipa huku idzodzo for free, then vainge vachazotorawo ka percentage mushure mekunge vandibatsira kutengesa mazai. Mukoma, that same week a businessman wanichangoti from Chitungwiza offered to buy mazai nemamwe asati atombokandirwa from me in bulk. Everything changed fast. I was back on my feet. Saka ndakazongoitawo mistake mukoma, apo pa ndakazovirirwa nezuva ndisipo pamba. It was only once, kukanganisa kwandakaita mhiko. Ndakanganisa mhiko kudaro pandakati ndichisvika pamba, ndipo pandakabva ndachizoona kuti dom remubedroom mangu rainge rakavhurika, and I knew kuti something was wrong. Ndichipindamo mumba ndo pandakabva ndachizoona nyoka yeblack, but nyoka iyo ine musoro wekamwana kacheche, but musoro wacho hauna kukura sezvo zvinenge zvakaita musoro wekamwana kacheche. Wakangokura kuita kunge wenyoka, but musoro wacho hauna kuita sekunge wenyoka, wakaita sekunge wekamwana kacheche. Uye zvekare musoro nyoka iyoyo itori nemusoro une maziso akaita sekunge enyoka, hapana mhino, uye zvekare rurimi rwacho rurimi rwakaita serwenyoka, ende mazino acho akaita sekunge enyoka zvekare. Saka yakabva yachizonditarisa ikabva yati, iwe ndakakushandira zvakanaka, ndine zuva here randisina kukushandira ukasaita mari? Hana yangu yakatanga kurova ndichitaura nechipuka ichocho. Saka chakabva chachizoti kwandiri, ndinokwanisa kukuuraya dai kwanga kuri kunzi hauna kubatanidzwa nemwoyo wangu, nekuti kana ndikakuruma ndinenge ndazviruma, asi wakakanganisa mhiko dzangu ende uri kufanira kuti unge uchizondibhadhara. So this year mukomanashi, mwana wangu akazotoroorwa, wandichati ruvimbo, akatochata atori nepamoviri. Pose apa ndakangomirira kuti ndinge ndichizoudzwa nacho chikwambo ichi, kuti saka ndikufanira kuti ndinge ndichizoita sei. Saka nyoka iyi yakazouya kwandiri ikabva yachizoti, ndiri kuda ropa remwana wako. Ndainge ndichida kumuchekeresa mwana so that ndinge ndichikwanisa kuramba ndichienderera mberi nebusiness rangu randinoita.
but iro dambudziko mukoma randava kusangana naro. Mwana wangu iye ane pamuviri, handizivi kuti ndoita sei. Nyoka iyi iri kuti ndikufanira kuti ndinge ndichiita madecision angu iye asati abetserwa mwana, nekuti kana akangozvara mwana hanzi ropa rake rinenge rava kusaita. Haisi kundiudza kuti chichaitika kwandiri, but yakangoti kwandiri usada kundiisa pamweyedzo, nekuti ndinokukanganwa. Ndikazvikanganwa kuti iwewe neni moyo wedu uri pamwe chete. Saka ndikuda help kubva kune vedare renyu. Kana vari sasekuru chigodora ndakavafonera vakati aiwazve haisi mhosva yangu, ndakakuudza iwewe kuti unofanira kuti unge uchizoti zuva parinenge radoka unge uchizova uri pamba pako. Saka iwe wakazozvifambisa sei? But pakangoitika confusion mukoma, ndikatokanganwa. Zuva rakazoti radoka ndo pandakati ndakanganwa. Ndobva ndachizodzokera kumba, ndichizosvika pamba ndikabva ndachizoona kuti dom rainge rakavhurika remubedroom mangu. Ndikuda help vedare. Kana kuine maprofita vanoti vanozvikona kungodzimura hasha dzenyoka iyi, because ndichiri kuda kuti indibatsire, because handisati ndasvika pandiri kuda kuti ndinge ndichizosvika. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo pakaipa. Hanzi vane nyoka iyo yavainayo ndiyo inovabatsira mubusiness ravo rava vari kuita rekupfuwa huku dzinokandira mazai. Hanzi ndatova nemacontract avo andinawo, ndinosuplya mazai. Strange things indeed they do happen in this world. Kana muine ma-confessions enyu amunenge muinawo, you can reach out to us at brother Nashim. Kune vamwe mukoma vari kuTikTok vari kuti vane confession yavo yavari kuda kutumidzira mukoma. Kana makateerera zamai kusecha kufacebook page rinonzi brother Nashi kana kuti kuThe Charoas. Please try to search for that page, then mova manditumidzira confession yenyu. Ndichakupai zvekare link ikoko kuTikTok vari kuti I have a big confession that I want to share with you. So kana makateerera itai saizvozvo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.